Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Pane imwe message iyo yakabva kuAfrican Confessions. Zvakangoma hazvo vedway. Saka murume uyu iye ainge achitaura nyaya yake achiti mhiko dzake idzo dzaakaita ndedzekuti anofanira kungoramba achidanana neivava vakadzi vanoda zvinhu vanonzi maslay queen, my slay queen. Saka hanzi kurara kwaanenge achiita navo vanhu ava hanzi ndokuzadzikisa mhiko dzake kwaanenge achiita. Saka ivo vanhu ava iye ainge achiti hanzi tinofamba tiri vatatu, then ane mafriends ake maviri. Hanzi imwe friend yacho inongofamba ichiita zvekungopawo vanhu vanotambura mari, then imwe friend yacho hanzi atori a certified doctor and atori neprivate clinic yake munyika yeSouth Africa. So iye anofamba achingorara nawo maslay queen awa. So mukunorara kwaanoita navo hanzi vanobva vatanga kusangana nematambudziko muupenyu hwavo. Iye ndokutoita mari kwaanenge achiita the moment yavanotanga kuzosangana nemachallenges akasiyana siyana, then iye mari inenge ichitopinda zvake mumba make muhomwe dzake. Then as for the friend, iye achitaura ainge achiti hanzi friend yangu uyu anoita zveudoctor. Zvavanoita ndezvekuti hanzi kana munhu akauya achirwara, munoona ukaenda kuprivate clinic panenge paine macheya aya ekuti unenge wakagara zvako kureception area wakamirira kuti unge uchizoona doctor wako according to the time yaunenge wapiwa your appointment with your doctor. Zvino iye matauriro ake ainge achita hanzi ipo paya makuseni vasati vavhura chipatara chavo anobva azopinza imwe n'anga yake. Saka n'anga iyi hanzi inenge ine mishonga yainenge iinayo, inobva yazotanga kumwaya mishonga iya pamacheya aya awo anenge achazogarwa nevarwere. Saka mishonga iya zvainozoita ndezvekuti paya pekuti vanhu vanenge vounza varwere vavo muchipatara umu, then mishonga iya inobva yazotanga kujaja kuti asi pavarwere ava vauya nhasi vangafa ndevapi. So iye ainge achiti dzimwe nguva kana muchiona paya munhu akanzi angotorwa neambulance aendeswa kuchipatara, most of the times kuzorarama kwake kunenge kuri kure nekuda kwekuti anenge asangana nezvinhu zvakadai sokuti anonopinda muchipatara mekuti munenge muine vanhu vanoita zvekusacrifice varwere, then vanobva vazotora mweya yavo mukutotaura. Ainge achiti dzimwe nguva vanokwanisa kutonoba chitunha chechiya, but kana vaba chitunha ichi mumochwari, kana chazokatwa into several pieces chobva chazotengeserwa kune dzimwe n'anga dzakasiyana siyana. That part was so scary kuti ndiitaure in English because aitorondedzera kuti hanzi maparts awa anototengeserwa n'anga dzakasiyana siyana across Southern Africa, kana dzatengeserwa mabody parts iwayo. Then imimi munenge muine mufi wenyu muchiti mufi wedu ari kumochwari, paya pamunozoenda kunotora mufi wenyu hanzi mabody anenge atochinjiwa kare. Chamunenge muchiona chinenge chingori chimumvuri chemufi wenyu, imimi muchitofungidzira kuti zvimwe kuda matotora mufi wenyu kubva kumochwari muchitoenda kunoviga zvake mumvuri wemunhu uyo anenge akatobiwa kudhara nadokta ava nemafriends acho neng'anga dzavanoshandidzana nadzo. Then chitunha chinenge chatokatiwa into several pieces, then wo n'anga dzakasiyana siyana dzinoita izvozvo zvekurombesa vanhu dzichishandisa mabody parts evanhu ndo dzinobva dzazotengeserwa maparts iwayo. Zvakangoma hazvo vedway. Then umwe wacho uyo hanzi anoita zvekufamba achidonetera vanhu vanotambura mari. Saka iye hanzi anoti kana akakupa mari zvinoreva kutoti anenge akubira chipo chako 1 akutorera mablessings ako. Zvekare hanzi pane pamwe pandakamborara neumwe musikana, saka musikana uyu hanzi ndakarara naye, ndakati ndarara naye kudaro zvino pane rimwe dhimoni iro rinogara mumotikari mangu. Saka dhimoni iri zvarinoita ndezvekuti panguva iya yekuti ndinenge ndava kutanga kunosika bonde nemunhukadzi, dhimoni iri rinobva rauya robva razondipozesa. Saka zvinenge zvoitika ipapo sandini ndinenge ndava kuita bonde nemukadzi wandinenge ndiinaye, asi dhimoni iro rinenge rangopfeka zvaro mutumbi wangu robva ratanga kuita bonde
nemukadzi wandinenge ndiinaye panguva yacho iyoyo. Saka hanzi dhimoni iri rakazonyanyisa kunakirwa nemusikana uyu wandainge ndiinaye on that night, nekuti hanzi ropa rake rainge richinyanyisa kupisa. Dhimoni iri rikabva razobuda maari murume uyu, rikabva razonopinda maari musikana uyu. Saka hanzi usiku hwose musikana uyu ainge achingozvongonyoka, achingoita mamwe mamovements ekuti hanzi akasvika pakuneta zvekuti dai kwanga kuri kunzi dhimoni iri rainge risina kuzomusiya in time, angadai akafa nekuneta, iya yavanoti pachirungu fatigue. So hanzi just before sunrise ndipo apo mwanasikana uyu paakazopepuka. Akati apepuka dhimoni riya raenda, hanzi vakabva vazomupinza mumotikari. Ndivo avo vakabva vazorova motikari yavo vakananga mudhorobha, vakabva vangotsvaka pachinzvimbo chekuti vakaona kuti kwainge kusina kana munhu ainge achivaona, ndokubva vaburutsa musikana uya vakangosiya vamudhampa mustreet, so that vanhu vange vachizofungidzira kuti iye anoitawo zvenyaupe ende anobhema madrugs. Saka ndo nyaya iyo yainge iriko kuAfrican. Kana musina kuteerera episode iyoyo, please zamai kuti munge muchiiteerera. Zvakangoma hazvo vedway zvinoitika munyika umu zvinongotyisa. Shuwa iwe uchiti ndapiwawo mari, izvo unenge uchitobirwa chipo chako. Kana wakambozama kupiwa mari nemunhu wekuti wainge usinganzwisisi, please come to my inbox kana kutotiudza kuti mushure mekunge mapiwa mari chii chakazoitika. Rekedzai tibva tapinda mumessage yedu inotevera. Message yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, inini ndiri mukadziwo but I am a South African woman. Inini rondedzero yeupenyu hwangu inondirwadza because kana ndikatanga kufunga kwacho kwazvakatangira even right now ndichingori pakati pekutambudzika, yet I thought kuti my life was okay. Murume wangu uyo ainge akandiroora, my first husband, aiva munhu ainge aine mari dzake, but at the same time iye aiva nekamwe ka-violent behavior, ende aiti kana ndikamubvunza kana kuri kunzi ndikamubatira mamessages anoratidza kuti aiva nema-girlfriends, aibva azotanga kundirova. In that marriage I never had any say and I never had any right at all. Saka iye zvaaita ndezvekuti aibuda obva aenda kubhawa, but kuma night clubs uko kwaainge achinwira kwaiwanzokutambira vasikana vechidiki. Nekuda kwemari dzake dzaainge ainadzo dzainge dzisingaperi, vana ava vaibva vazova very attracted kwaari zvekuti zvose zvaanenge achida kuti vana ivavo vange vachimuitira ivo vana ava vaibva vangoita. Saka most of the times aimanikidza vana ava kuti ange achiita bonde navo pasina kana dziviriro. Ivowo nekuda kwemari vaibva vazongotevedzera izvo zvaanenge avati vange vachiita. Saka zvaizoitika ndezvekuti most of the times aizoti akadzoka paya aibva azomanikidza kuti ange achiita bonde neni. Semukadzi wemunhu ndakambotanga ndichabvuma ndichingozviudza kuti ndo marriage yacho ko ndingagodii, but nekufamba kwenguva ndakabva ndazotanga kubatwa nema-STIs, zvirwere zvepabonde zvakasiyana siyana. Ndakambotanga ndichazvirapisa kusvika ndega ndanzwa kuti panapa ndainge ndanzwa bhata nazvo zvirwere izvi zvepabonde. Ndingangoti mukomanashe hakuna chirwere chepabonde chandisingazivi ini. Zvirwere zvese zvinonzi ndo zvirwere zvepabonde zviripo pasi pano pezuva zvose ndinozviziva. Saka chainge chondirwadza nawo ndechekuti ndaiti kana ndabatwa nezvirwere zvepabonde, ndaiti kana ndikamuti chihandeika kuchipatara tinge tichienda kunorapwa tiri tose, iye aibva aramba. Zvino ndaizoenda ndoga. Ndaiti kana ndikanwa mapiritsi aya, then iye aizongoramba achingouya achingorara neni ende achingoramba achingondipa ma-infections nekureinfectewa kusvika ndava kuchiramba manje. Zvino ndaiti kana ndikaramba ndikati vedwe ndanzwa nekungoramba nichingonwa ma-antibiotics awa, madii mamboenda mukanozvirapisa first tisati tatanga kuita bonde risina dziviriro. Ndaibva ndatanga kurohwa, ndairohwa kuita kunge nyoka yapinda mumba, kusvika ndega ndazoona kuti panapa ndainge ndava kusadiwa. Ndokuzobva paya ndikabva ndazodzokera kumba kwaamai vangu. Zvino ndakati ndadzokera kumba kwaamai vangu, then iye manje akabva azoti he wanted to fight with me, and I knew kuti kunyangwe dai kwanga kuri kunzi I wanted to fight with him, there was nothing that I was going to get out of that divorce. But ndakazotongozvininipisa, then I got my own settlement after the divorce. Akatongoitawo zvekundinzwira tsitsi, ndokubva ndazowa now my lump sum of money. Ndakati ndapiwa mari iyaya ndo yandakazoshandisa ndikabva ndatanga kuita zvima restaurants zvangu. Zvekare ndine bakery store, but it is a home based bakery
bakery store apo pandinoita zvekubheka zvakasiyana-siyana. So I actually have a contract with most of the supermarkets in my province. Ndisingadi hangu kutaura nemazita nekuti ndinotya kuti kana ndikataura nemazita kuda zvinokwanisa kuzondiaffectira business rangu. But my supermarkets, your popular supermarkets in our town, I have a contract with them whereby I go and deliver whatever they need on their bakery shelves. So mukoma zvakazoitika ndezvekuti ndakati ndatanga business and ndakabva ndaona kuti the only solution to my problem was for me to find at least someone who could work for me who was a foreign, because ndakaona kuti ndinge ndichihaya ma-South African zvainge zvichizoita sekunge zvinondinetsa nekuda kwekuzovabhadhara mari dzakati one day ndakabva ndazongotsvaka hangu vasikana vaviri vainge vachibva kuZim. Since I was still starting up, I needed to cut all the costs kuitira kuti mabusinesses angu asazorana down. So I then got a space pane imwe restaurant iyi yainge iri pane imwe taxi rank and mari yainge ichibuda ikoko. Zvino pavasikana ava vangu vainge vachindishandira vose vari maZimbabweans, painge paine umwe ainge ari mutema, then umwe wacho ainge akaita mutsvuku. Saka ndakabva ndazonotisa kubudikidza neboyfriend yangu, ndo yakatanga kunotisa kuti uyu mutsvuku uyu aiti nguva iyo paanenge ari patil zuva racho iroro mari yaipinda mubusiness inenge iri mari yakawanda, asi umwe uya ainge akaita mutema mbichana aiti zuva raanenge atengesa iye then mari yaingouya iri normal yavanenge vakesha in. Zvinova zviri zvinhu zvekuti takatanga kunotisa kuti there was something about that girl. Ndikabva ndazomutora manje ndikabva ndazotanga kugara naye mumba mangu, ndainge ndotomutreatawo sekunge mwana wangu. Then ndakabva ndaona kuti kubva zvandainge ndava kugara naye pamba pangu ndaiva nemamwe mablessings ekungoti ndaingotoshaya kuti ko mablessings awa andibvira nepi, because most of my own friends whom I was in business with ndaitoti kana ndakaomerwa then ivo they would just chip off over vatondibatsira nekuda kwekuti pose pandainge ndigere naye musikana uyu I was really blessed. Ndakazongoramba ndongotaura naye iye akabva azondiudza kuti anoshandidzana nevasikana vekumvura, saka ndo zvinomupa mablessings and pose paanenge ari panzvimbo ipapo panobva pazokomborerwa. I then got so interested, tikabva tamukumbira kuti kokuno kuSouth Africa zvainge zvisingaiti here kuti tinge tichienda kunowanawo mablessings. Akabva ati ngatitsvakei pane karukova. Saka in our area kune kamwe karukova uko kwatakabva tazoenda. Akabva azoenda neni kune imwe shop iyo yainge achiti kunotengeswa maproducts ekuZim, ndokubva tatenga masweets aya anomanufacturwa kuZim, zvekare nemarice nezvimwewo zvakangosiyana-siyana. Ndisu uyo tikabva taenda kukarukova kaya tikabva tanopira, but akabva ati kwandiri zvose zvinhu izvi tiri kufanira kuti tinge tichizvisiya zviri mumawhite dinner plates, kana kuri kuzonzi vasikana vekumvura kana zvikanzi vazvigamuchira mangwana tinofanira kuti tinge tichizowana pasina kana chinhu. Tikabva tati zvakanaka. Then mangwana acho makuseni takamukira kweya and we did not find anything. Kuti titi zvinhu izvi zvakatorwa nevamwe vanhu izvozvo hazvigoneke, because zvinhu izvi takazvisiya zviri panzvimbo painge pakavanzika. Fast forward manje uyu musikana uyu akazoti iye ainge achida kuenda nesu kunyika kwavo, but dambudziko rainge riripo tainge tisingakwanise kuti tinge tichienda naye tichifamba naye because iye ainge asina mapepa. Inini nemurume wangu takabva tazotora flight ndokubva tachizonomumirira muHarare. Nge akati asvika ndokubva azouya achiti collector, tikabva tazoendeswa nababa vacho kune umwe mukadzi uyo ainge achinzi anoita izvozvo zvemanjuzu. Takabva tatanga kuitiswa zvemanjuzu tikabva taendeswa kune rimwe lake, but chandakaona palake iri ndechekuti vanhu vazhinji vainge variko vanoratidza kuti ivo vanoita zvekuredza hove zvisiri pamutemo, in brackets might be lake Chivero. So takazoendeswa kulake kweya then tikabva tatanga kuitiswa miko, asi ini ndini ndainge ndiri mumvura ndichiitiswa miko dziya. Then n'anga iyaya yakazoti yonditevera, mukoma ndakazongokaruka tatova pasi pelake iroro. Then takati tiripo pasi ndakabva ndatoona kutoti ko inga wani tainge takatotsika panzvimbo painge paine jecha rainge rakaoma, rainge rakanyorova zvaro, but
rainge risina kunyanya kuoma but rainge rakaita kakunyorovera richirakidza kuti ijecha riri panzvimbo panogara pakanyorova. Then ndakabva ndazviona kuti kumberi kwedu kwainge kuine vamwe vakadzi avo vandakazoudzwa kuti ndo dzainge dziri njuzu dzacho, but njuzu idzi manje ndakabva ndazonzi ndinge ndichidzihwanda ndiri kuseri kwavo gogo vaya. Saka gogo ava ndo vainge vondivhikira vachitaura nenjuzu dziya because idzo dzainge dzichida kunditora even though ndainge ndakamira kumashure kwavo gogo ava. Vakabva vazotaura nadzo njuzu dziya vakabva vazopiwa zvavakapiwa. Ndakazoti ndapepuka, pandakapepuka ndakanzwa ndichinzwa kurwadziwa nekuti ndainge ndichitemewa neRiversend and ndainge ndichitemewa neboyfriend yangu ainditema neivhu riya jecha riya padumbu zvekare nepachipfuva. Ndakabva ndamuka ndokubva ndatanga kukosora ndichiburitsa mvura yose iyo yandainge ndamedza. Iye akabva anditi finally you are back, I thought kuti I had lost you. Ndikati ko chii changa chaitika? Akabva ati wangoti uchinopinda mumvura ndokubva watongonyangarika, saka tanga tava kutofungidzira kuti zvimwe kuda wanga wafa ka iwe. Ndokubva ndatanga kumuudza zvose zviya zvandainge ndaona pasi pemvura, asi gogo vaya vakabva vati zvainge zvisingatendedzwi kuti tinge tichitaura, taifanira kuti tinge tichizozvitaura mangwana acho. So takazodzokera zvino kwavo, but takati tanodzokera kuya ndokubva tazoitirwa zvekare mamwe, ndokubva tazopinzwa zvekare mudare tikabva tazonzi I was free to go. Takazoti tadzoka kuno kuSouth Africa mukunorana mabusinesses angu, ndava kuona kuti zvinhu zvangu hazvichafambi just like the way that they used to be when I had gone to Zim and came back. And now ndava kuona kuti mishonga iyi yandakanotora inorakidza kuti iyo yaka expire. Saka ndizivi kuti pane anokwanisa kundibatsira here, nekuti hope dzandinorota each and every time ndinorota ndiriko kumadziva ikoko ndichitaura nadzo njuzu idzi. Saka njuzu idzi dzinoti dzikauya kwandiri dzinobva dzati ndiri kufanira kuti ndinge ndichiita sacrifice. Asi chinondinetsa ndechekuti kana ndikabvunza kuti sacrifice inodiwa isacrifice yakaita sei, but njuzu idzi dzinobva dzaramba kundiudza, dzinongonditi chingobvuma chete kuti uri kuda kuita sacrifice, but kuti nditende kubvuma kuita sacrifice yandisingazivi, ipapo ndo pari kundinetsa. Ende ndakabva ndazorasikirwa nemwana wangu. Saka njuzu idzi dzakabva dzazonditi handifanire kuti ndinge ndichistreseka naye mwana uyu, nekuti kana ndikaita sacrifice mwana wangu uyu even though akashaika so many years ago dzinokwanisa kumubringa back to life, dzinokwanisa kumumutsa zvekare dzichimubvisa kuvafi. Saka ndinodawo kubvunza kuti nhai zviriko here izvozvo kuZimbabwe kuti njuzu dzinokwanisa kutomutsa munhu anenge akafa? Idzo dzinonditi ndisanyanya kuita stress because ndidzo dzakabata mweya wake. All that is needed is my own sacrifice. Hanzi kana ndikangosacrifice dzinobva dzazonditora dzobva dzaenda neni kumba kweng'anga iyo yakandibatsira kuZim. Hanzi dzinotondipa all the detailed directions. Ndiri kutsvakawo any prophet from Zim kana ng'anga inobva kuZim inge ichindibatsira. Hey vedare, ndo narration yenyaya iyo yatakatumidzirwa uko kuAfrican uko. Zvakangoma hazvo veduwe, ini ndinoona sekunge vakatongotengeserwa mweya wemunhu akatongofawo, kana kuri kunzi vakaenda kuLake vakatongotengeserwa mweya maybe wemunhu akatongofirawo muna Lake achiredza hove, kana kutongoti akatongodyiwawo nemakarwe zvake, vakabva vanzi ndo njuzu yenyu iyoyo. Now zvinhu izvi zvorakidza kutoti kutopanduka chaiko, asi ngatitaureiwo navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we yo.